TV atibatike zvechopu chopu hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Iko zvine zvindadzoka kune nyaya iri kuitika kuBinga izvezvo pari kunzi families in Binga are forced to preserve their loved ones with fertilizer, wet sand and banana leaves as the district hospital mortuary remains non-functional. Pari kunzi zvoni vanhu vese ingoita yamuri kuita isedha muchangonovaisa fertilizer kana muchingowafirwa unongova kuti hama yako fertilizer kana dhaka rakanyorova kana mashizha emabhanana aya ekuti mune makaisa tumvura nekuti mamochari haasi kushanda. Ndo situation yandiri kunzwa panapa iri kutenderera iri kuitika iko zvinezvi. This is the current situation right now, but I don't want to waste much of your time ndichiramba ndichingotaura nyaya idzodzidzi. Kune vamwewo vari kutaura matauriro avo vari kutaura kuti hanzi siyangena. Inzwai ndauti muzvinzwire zvekutaurwa panapa izvi so that tobva tazongopedzisa tichionesana nemu muchindiudzawo kuti muchaiona sei nyaya iyoyi. Ende kana muchinge muchizoona pane flyer richazopota richibudikira on your screen ikambani inonzi Education Research inoregister macompanies muSouth Africa muno inotungamirwa naMukoma Owen ndo vanoita izvozvo. Handiti vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka munozongoita muchiona madetails paflyer richaita richibudikira. Ngatimbonzwa kuti vari kuti kudii. Ndi Dr. D ndadzokazve muzukuru wangu ane handi akabereka zvinofungaira nezvinoputika. ED aufiwe tokubata. Nda kutaura one thing ED vachatungamirira kuenda kujere mukadzi wako nevana vako iwe uchasara uri padare redzimhosva kwete zvana uri kumahlava izvi no dare richatongwa neropa rawakadeura iwe. Ndati uchabvuma ndiri kutaura komanda wemweya komanda webako Dr. D ndati uchaburitsa zvese. Vakomana vangu ndakatovaudza kuti don't shoot him, batai kusvika ndasvika. Kusvika hansi kuti kwai kusvika ndasvika izvozvi ndiri muZimbabwe kutaura kwandiri kuti izvezvi ndati you are cornered. Vamwe vari muzera vari kuuya futi ende takatakura kwete zvefani. Nditokuudza maneighbors ako vana Mozambique Zambia chichi havakuudzi because mutemo. Antovana rudzima wana South Africa hanzi ena munopedzerana nenyika yenyu. Vamwe varudzima kuhamene koko kunana Europe. Asi ndati uzive kuti ndiri muZimbabwe ndiri pasi pemuti ndakabata mucheka mutema. And I'm not joking. Handina basa nezvese zvemuruswera muchitaurirana zvemuhurumende menyu. Inini Dr. D handisina basa nazvo. Wakatadza kudhara to make it worse. Kuti wandokumbira mama kuti iwewe ropa. That is why wakazonzi garwe iwe. You are a real crocodile. You ED Emerson Dambudzo Mnangagwa ndini komanda wemweya ini. Ndati uchandiona pastatus ndopachaziva kuti ndichi asi akonozonditi ka unoti imi because hapana fani ipapo. But uchagara padare guru redzimhosva richashoka Zimbabwe yese. Ndati handiri kuti upiwe death sentence iwe. Ndati ugare chiti muchikurubi dzimbonyatsa kuswinya inda. Ndakatotaura kudhara kuti ndisingo kubata chete nini
vasungwa vese vakasungirwa zvematongerwo enyika yezimbabwe vese vari kubuda. Muchasara mhondi dzakaita sewe, toziva kuti jeri remhondi anezvisa. Ndati ndizadzise, ndati ya cornered. Zimbabwe yese is cornered now. Ndini ndiri kutaura. Handiswa. Okay. Ini ndataura Dr. D. Handi kunyanya kutaura zvakawandisa. Ndati 30 May haupo. Mhepo yamba yane handa inotaura kuti 30 May haupo iwe. Ndikutaura ndati ndiri pasi pemuti. Ungwa mutohwe, ungwa mutamba, ameno kana uri mumango, I don't know, but ndigere pasi pemuti. Mubvute, mubvuri, kuda ndokuda kwa unzwisise. Mubvuri. Andakabata chi? Musheka mutema. Kwete muchena wemapostori akwai, no. Kwete wered ropa, no. Ndabata musheka mutema wambuya nehanda. Ndapedza nawe.